kulendi bata gara makatenga data musaona action yatava kutora about these criminals. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare ndiri kutambira nhau dzinosiririsa dzandava nadzo kuti ndingoya ndakakubatira. Tisati tasvika pane nyaya yekudzikwa basa kwaGeorge Charamba, pane nyaya ndiri kutambira iri kusiririsa iri kunzi Madzibaba Veshanduko vakasungwa ende pari kunzi pakauya maGD6 2 eblack 2 maGD6 egrey futi ne1 mahindra ende pari kunzi mukadzi wavo akasiwa arohwa. Ndo message yatiri kutambira panapa according to comrade Saruwaka. Inyaya inosiririsa chaizvo because atichazive zvakuvhiringidza kuti munhu akatombotsiya pisirwa imba yake zuro ndizuro panapa kwakatobuda mumwe munhu achitaura kuti inini ndini ndakaita sei ndakapisa imba yacho but hapana zvakaitwa munhu iyeye achitobuda achiconfessa ega. Now tasvika pane chimwe chikamu chekuti akunzi anga achidistribute maflyers, saka ndo nyaya yakunzi aita se akusungirwa. Inyaya dzinosiririsa, inyaya dzinosvota kana kuti nyaya dzinoboha kuteerera. But Zimbabwe will always be Zimbabwe. I don't know kuti chichiri kunyatsodiwa nevanhu ava chii. Constitution vakutoenda kunoamenda zvakatoita resolution 1 yavaida vakatopasisa. Handichazivi kuti chachii chichada kuitwa. Vamwe ndo vari kuti kwachazosara mareferendums, saka ndo pavari kungoda kungotry kungoona kuti achada kuuya nemareferendums iyeye akujigwe rinopisa kusaidi kwake. I don't know kuti zvichapera sei. Now nyaya yekudzingwa basa kwaGeorge Charamba iri kunzi mukomana ane history kana kuti nigirikini marecords ekusateerera, marecords eutengesi, ekupanduka, munhu anozikanwa kuti haasi loyal, saka ndosaka ari kunzi ngaadzingwe basa. Ende pari kunzi ana Grace Mugabe vakatozvirealize izvozvo kudhara kusvika vatomuona kuti uyu munhu mutengesi. George Charamba ndiye spokesperson wa president ebaso Mnangagwa right now kutotaura kwandiri kutoita nemi. Ndiyo vakomana vacho vanenge varimo mumaoffices, ndo vanonyora dzimwe tsamba anonzi presidential communications. Aya ndo vakomana futi vanobuditsa vachitaura kuti zvoni tumatsamba tomunozontonyorwa kunzi nikadzingwa basa yote, ndo vakomana vacho vanenge vachiprinda imomo, vanenge vachingoprinda nyaya tsamba dzinenge dzakanzi you are fired, ndo vakomana vacho vanodziprinda ivavo. Maspeech chaicho anotaurwa napresident aya ndo zvekare vakomana vanoenda vachimaprinda. So panapa hondo iri kutanga yakadai so because iye George Charamba wacho ari kuramba achingoshungurudzwa futi navanhu vakawanda, the likes of an advocate Fadzama here vari kuti iwe shamari the way unongochiti bhula uchitiitira zvinhu zvese zvezviya ko zvafamba sei, waitwa sei, why is it iwewe izveso wakuda kudzingwa uko zvichii chiri kumbonyatsoitika chichi kutora nzvimbo. So pandasangana naTemba Muliswa panapa kuti why some of you acting surprised by allegations that George Charamba should be investigated for letting down the president. The guy has a history for betraying his principles. Mai Mugabe realized and called him out in public before, while at the time his cause appeared noble, the underlying factor was still betrayal of a principle. While Professor Jonathan Moyo, whom he worked with, ran away with his professional dignity intact, how did he survive? It's an indication of suspicious conduct which may amount to sacrificing others for self-expendence. His latest conduct as a presidential spokesperson when the president came under siege has been very telling and speaks of a compromised character. His Lakadiskao approach is not just absence of passion and initiative, but a willful removal of those factors to sabotage the president. One is to learn to serve one master faithfully and not preoccupied with surviving to serve in every administration that comes in. How does one act normal and even pedo the marriage of normalcy in a situation which everyone can see in president facing internal attacks? Is it Professor Jonathan Moyo is actually doing a better job from a propaganda perspective, advancing the presidential cause more effectively? The situation hasn't been helped by Nikki Mangwana's own weak approach in volatile environment in a scenario where rivals have defrogged themselves of diplomacy, humility, and ethic in relation to the president. Why does the president's own defense retain force, humility, and continue delicately tiptoed around? If that isn't sabotage or selling out, it's ineffective
all of which one thing. But nyaya hombe ndiri kunyatsoona panapa iri kunyatsovengerwa futi munhu akaita saGeorge Charamba. Pane nyaya yakabuda because vakomana ndove presidential spokesperson, ndove vakomana vacho presidential communications desk what ndove vanenge vari vakuru vazvo zvese izvozvo. Pakabuda nyaya imwe ichitaurika pachinzwa ni VP Chiwenga vadhinaunza nyaya yekuti kuchaitwa nyaya demonstration vazviramba chinchi. George Charamba ndoko yashikaunda chitaura kuti isusu hatizivi nyaya iyoyo ende vanhu vari basa kutora zvimastamp zvegovernment vachingofambisa nyaya yacho haisi yedu. That was propaganda for sure, but yaakufira ndekuti why wewe wabuda iwewe uri wewe wanhikirini wacho uchiramba kuti that is fake. Why? Ndo nyaya ari kunyofira George Charamba, nyaya hombe iri kunyanyonetsa iyo. Saka ndo pari kunzi mukomana ndo anofanira kungodzingwa basa. Ndo nyaya chete iripo patonzi Jonathan Moyo is better ari kurova mapropaganda anoniki mangwana is weak. So these guys they are now advocating for George for Jonathan Moyo kuti adzoke muZimbabwe aiuye nepropaganda dzake dziri up to next level, because tikada kutarisa nyaya dzepropaganda people like anoniki mangwana versus Jonathan Moyo. Jonathan Moyo inenge iri Barcelona kana kuti Manchester City. Uyu Niki Mangwana inenge iri kana kuti ameno tingati chiko ndo ana Dimbari kana kuti kepe kana kuti Moz FC kana kuti ana Scotland ndiwo vari kuya. So akwanise kuvaisa mu same ground na Barcelona. Muri kuona pane nyaya dzacho ndo musiyano muhombe uri panhu vanhu ivava. So anatemba muliswa vakutomhanyirira kuti vachitowana kutodya vatowana kupinda kwana zuro rakabuda achitaura kuti zoni isusu vamwe hatimo mugovernment hatimo mune zvimwe zvinhu zvese zvinenge zvichiitika but tinodefenda president. Ndo mashoko akabuda achitaurwa nana Temba Muliswa. Saka unaota kuti ko ari kumbonyonyorwireiko zvanyanyomboita seiko. Iyewo respondi yake ari kuzobuda achitaura kuti mira ndibopedza zvechikoro chandiri kuita muchandiguta zvenyu pana pamadununu. Akupindurawo ndo mashoko ake angopindura kuti muchandiguta pana madununu. Vondo chaipere musha. Vanhu vakaita sana Temba Muliswa akatoya achitaura anenge atumwa. Zuro ndi zuro Mudarageza akabuda achitaura kuti Temba Muliswa apiwa mari pa office dzakadai ma private offices president Mnangagwa kuBorodeo. Saka ndo pari kunzi apuirwa mari yekuti abuda achinoataka VP Chiwenga ende zvakatobuda zvakatotanga kutoitika akatanga kutoataka cause zvinhu zvanga zvakuda unonanga okufucha komana anenge ane mafiles nemafiles vanenge vapoti enda unoataka munhu uyu ari kutaura kuti adowa zvitonga ari kuti against corruption kawo enda unomupusha pakadai so ipapa enda unomusandudzira budisa mafiles aya. And it's like vanhu vekuti anenge amupa wacho ungazonongedzera kuti ndiani anotanga kungotaura kuti musi wakati zvakazodai so ende ndiye the same guy okuzobuda achitaura kuti aiwa zviri zvaVP Chiwenga versus Chivhayo nyaya yekunzi zvigananda ivo vacho chiganandawo because vari kungotaura vachidya vakapuhwa magifts pamuchato wavo ende vanzi pane mamwe magifts anga asati azadzikiswa. Muri kuzviona. So vanhu vakaita sana George Charamba vari kuzofira kuti havasi kuzobuda vachidefenda mukuru wavo pazvinhu zvese izvi because but I don't know now kuti George Charamba anofanira kunge achidefenda because basa rake ndo raari kutoita iroro. Basa rake riri kutorohwa. Ari kuprinda one speech vanhu vakati musuno pachishafelewa vanhu vakomana vanga vatoprinda mapapers ana George Charamba vanenge vatovheta votoona okay zvinhu zvese zviri bo zvakanyoreka bo hapana paitika mistake voita print out votodedzera kuti tsamba dzekudzingwa kwanhu mabasa dzakanyorwa hobo tsamba dzekudididi ivo panozongouya bosi yepresident akomana anongopuhwa mashoko shamwari ndingada kudzingwa saka munyorere kuti chinchi with immediate effect vapedza uyu anozongouya kuisa signature rake dzinga ningi shamwari nyorai kuti ningi tiri kumudzinga manheru chacheyo. Munhu anenge ari padhuze munhu anenge achitoziva ende kunotonawo dzimwe tsamba dzekuti dzinogononge dzakatombonyorwa kana dzakatodraftwa dzonzi chimbomira uibuditsa vanenge vachitoziva kuti ningi ndiye next pakudzingwa kwemabasa kuripo. Saka vakuchitya kuti uyu zvanga akanyarara akambobva achishandira Mugabe kumashure uko saka izvezvi so anogona kunge atori futi kuchinoshandira the general. Handiri mukuzviona because iye loyalty yake manje vanenge vachitya kuti pakapinda vanhu vese timu reyana rakabvisa Mugabe anga aripo he was part of the team, he was part of the system, so they are now afraid since panga pari kuitika skiri kuti vese vakabvisa Mugabe vakapera kusina saka vanga uchimhanya chekuti izvezvo toda kuona kuti ndiani asara aripo. Nyaya dziri kuitika kuZimbabwe dziri kupisa, I'm telling you. But ladies and gentlemen, without wasting much of your time, todogara ndangozivisa vanhu vese kana uchingori muSouth Africa udoregisterwa company ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti stud permit zviri easy. Pane company inonzi Education Research iyoyi yandaisa namba dzayo vabate ishasha vanhu ivava vanokuregistera company okuvhurira FNB business account and I need kutravela kuenda kwavari kwavanoshandira kuma offices kwavo unotora namba utaura navo motaurirana ipapo iwe zvinhu zvese zvakungoita zvinhu just like kunge uri kuto order
vokuitira vokubatsira zvinhu zvako. Even kana unoziva kuti even kana uri outside South Africa udovhura company South Africa, taura ne-education research because ndo vanhu vacho vekuti vari registered vanokwanisa kukuitira zvinhu izvozvo. Hazvisi zvefeja zviri straight, hazvisi zvekuti kuzotenderera kuzofeja kuzodidididi. So contact them. Namba ndakusiyira pascreen, zvakachipa, price handisi kuzotaura because vanogona kuzotadza kurara maZimbabweans vamwe vakungofona vasiri serious. Kana uri serious tora namba rova kana screenshot kana une nhungo dzekunyora pasite utaure navo izvezvo.